Mira kanayo. Hayi muri vapa mbeki. Mira nyama matumbu Chimimba. Kaita mandebvu anenge zvikurubhaya muri vapa mbeki. Daranzi marenya isikupera kamurungodya mari chete pese. Hapana hanza kutotsvaga wamwanyowa nekumbodyawo navo mari. Mari yamudhara yaramba kupera. Munongoshava mari dzemudhara. Hazviiteka makore amasenza. Chimimba negauri. Dara ana gauro. Ana wakagarirei panapa? Ari kudhakwa zvinodadisa. Wakagarirei chii panapa? Kudhakwa zvinodadisa. Bana munoya marara mutenga kana wavo. Hatina kana. Maranza ane mari. Akaona ichi chakapfeka tenisi inenge ndege. Uchikrosa board unongone Nduna unongone 300 US. Wakrosa board. Paboard pacho warowa 200 US mudhara. US. South Africa ubhadhari kana sendi. Kuno kuchikoti giti kwamudhara. Ndobhadhara $75 kaupina. I'm a tourist. But you are a tourist kweisusu. Mashangani. Mashangani. Uyu mutororo. Damle mtotaura izvo zvokuti anziye kugamari yake nemtomuabhusa. Kumabhusa. Amupare kuharasa matorisi anenge auya munyika. Aharaswa nani? Ndaharasa tourist. Ndobona uchengetedzwa nenyika. Ndaharasa tourist iri. Kwete kugaidwa nagaidwa. Ndochengetwa nenyika. Tisinopinza mari munyika. Zvakazi idp kana idp. Ona chinoitika ka. Timbali. Vanhu matorisi varungu. Wasindona. Ndoshandisa Canadian passport. Saka ndotoverengawo kuti mutori tourist. Every Zimbabwean who is using a foreign passport is a tourist. Kana auya kuno. Sabotopo madezi re. Ndopiwa madezi. Ndopiwa 30 days by airport. Every 30 days ndoenda kuimmigration ndinopamizira. Ndopamizira ka1, ka2, ndakapfuririkidza 90 days ndakubhadhara $20 US every month. Saka yenyaya inobhadhara mari. Ayo ka2 handibhadhari. Pechi3 ndobhadhara $20. Okay. Saka ndopiwa 90 days ndodziri free. But every 30 days after Su takawedzeresa TIP chida kuona kuti mabhiridi ari kuita sei. $50. TIPG. Chibeba yakachatobowa chekuti muri yana motikari. Kana motikari South Africa. Aiwa, because you are a pirate. Mimi tinoenda kuziva kuti motikari haina kubiwa ere South Africa. Tinofanira kuitrack. Itracking here munenge yekuti uchiri nayo motikari iyoyo hauna kuuya kuno kana isiya kuno. Bozi vazhinji vari kuuya vachisiya motikari dzavo kuno. Yotanga kudhiraivwa kuno kusina insurance. Kana takudzisiya kana tinongoita ma-returning residence aya pama-permit. Aiwa, returning residence pamotikari hakusina, unongobhadhara duty yako yakakwana 100%. Zvakapera ere zvema-returning residence aya? Ndokunzwa kwandakaita. Takatononoka kutounza chibhagi chino. Ini yangu yakapinda ndine returning. Zvakanaka smart. But yanga iri 2019. 2019. Hapana manje ndikupe ititi manje. Kana mikosa kunza titi bhazi kana chirori so. Inopinda iyo inobhadhara nemabhoti. Mabhazi, marori, commercial. Commercial kana tractor. Chauyo kunokudisa kungwavha nacho manguwa nokuti mari yenyu muri ikoko mutuya kumwe mari dzenyu dziriko futi. Yeah. Luxury cars anonetsa. That's why ukona chinoitika ndechekudai ko. Unoona maGP after Christmas unowanda kuno kumutanga mune mari still. Musina. Hapana mari. Maranzi kunya nyanyosha. Unozati noperera papi pamasvingwa. Aichokwadi. Kutotaura chokwadi zvisho mama. Yati ukatona na pamasvingwa mai manje as we speak. Hakuna $10 yekushanda kumasvingwa. As we speak. Kana kubulawayo hakuna $10 yekushanda izvi. Isagara tina $10 kuti tine mabhondi. $10 kusina chinhu. Zimbabwe $10. Artobviswa mabhondi hanzi vada kuti ibude pamushini kani. Zimbabwe $10 irikutobviswa mabhondi. Pamushina pautonzi pari kubuda ma-US. Ayo mushina unobuda ma-US. Hanzi mabhondi achatodiwa. Saka ndaitoshamisika manje chinzi mabhondi achadiwa. Kochange macoin anozoshandisa sei. Kana mauya kuno safunga kuti
kanonika visa kakuenda unoenda chi across Samora visa rakora kushanda visa asi mudhara mune mazuva ano mukuda kuZimbabwe mazuva ano stereka amuchada kuCanada kuti kuda kuZimbabwe ndagara ndichiuya kuZimbabwe panga wasati wazvarwa I was coming here aiyo pana sanda zvarwa ku makaenda kuCanada tiripo katatwafana ini ndazvarwa 79 ndandakura 79 ndakaenda 1990 saka ngone 11 mati Minox muchiuya naNduna Silverstone chiningiriki vaindibira mari mabirwa mari kupi vaikupai mari vangaitouya makabirwa mari kupi vauya pamudhara oneko muziye here hapana mari dzaibiwa kupi mudhara ito yachitobva kuCanada neskiri eka mari yaibiwa neskiri kwatoti hanzi aibiwa isu mabiro aitoitwa mari dzaipinda mudhanzi mahara tichonetsana Nduna majainda ngari padhoo iwe maniwe bati mudhara ndopamukatokanya manje because dai zvino zvimukutonza maartist ana buju wanani ndimune influence yacho hapana basa bati aiwa kanaye ndiani kuita sei naye inini kubuju bandani pamwe akatotanga kutoridzwa nemuZimbabwe hazvina basa izvozvo but mashows aifanira kungoramba achitongoflowa kunoku maprison guard apiko Chimimba nyarara iwo nokochikoteerera mablango chete kuti upuhwe $5 upuhwe $20 majika sandisati kuti nyarara iwo timboudza mablango zvatifanira kuvaudza zokotadza kuchinja anogona ndakariona rakurira kumariro mukwadza vanenzara kamanje kana chirira kumariro chete Silverstone yese kaize crew Silverstone ndimika but yanga ine crew ka remember that crew yacho haichisipo kandiyakuridza kumariro iri kurira kupi kupi ko kwamunoridza because hapana kana umu munonzi muimu ucharira ona kana unonzi muyumu number 7 kaground kari pa number 7 kaika kautohostwa nevapfana mabalansi zvavo chipas akabhukana negadhets ababuka nebhokobusana kuita mashoza enezvatorira naTempomani shamari handikufarira vamwe vanhu panze wakatomabhuka but haana kuuya haana kuridza anonzani vasaridze chete anonzani mfana uyu wekumafrats uyu Dama wezidumbu Fantani ndofanira kutorira mimi makanyarara aiwa mudhara iwe maniwe taitoda studio uyakapa kuna second hapana zvaaita haana mbotitadzira atopromota handisi kurwadziwa naye ndiri kuti imimi wezitumbu kubiwa una dumbu rako zidumbu rakapera ukaona watanga waita dumbu watanga kuverenga mari ukaona waita dumbu watanga ndere mukuverenga mari aiwa risire nyika ari kuverenga mari kamfana nyika rera munhu akatoona kubva kwatiri takangomusiyirawo aiwa but mudhara onai saka voda kuti isusu ukunzwa ere mudhara Nduna tikadai titori nestudio iri kurira kunoku isusu ndakamboita studio padheri pangu hapana kana chakabuda maitadzaka kumaketa ndokanokona kuvhura rumu yedu padheri itori studio kudaro muri kutadza kuita kuti zvifambese ndimi ka munongoswera muri mumastreets muri mutoristi muchidya mari naye saka zvingabude here zvestudio zvacho apa magasi vapana vese kunokwa kutorwara nemadoro vesa uchikotenga makreti tachiona payoutube muchiposta makfc manyanotenga KFC inodaka inozvimbirisa doro ripi ndawamona chitengera mudhoro makreti atechiona makreti
ipapa pazveta tongosvika afanenge matotengera kana 2 wangu tinechitointerviewa kana vasina ngavazunze maveni saka kutengera vamunhu wawa ndaipa hapana chakaipa but matengera chamunozoita manje aiwa manje ukona matengero avanozoita manje kwauri manje zvinonorema because you're coming from runs guy is coming from Toronto. Doesn't matter. Toronto and runs is the same. The matter is now pakutenga kapa pamuite manje pakuti mudhara kwadza fana nedoro zvino mai mudhara haasikuita zvakatoita kuti gumbo mutengi azokutema kwenyu okay aiwa kana akaisa gumbo mutengi mudhara vada kutengerwa but vada kutengerwa maweekends friday ukatengera friday zvakwana kana weekend saka uda kutaura kudya kwangu mai aiwa idyai mari yenyu mega nyini saka uda kutaura zvokuita nemari handikukuudzai zvokuita nemari yenyu